Ndofara makasimba here muzvinabvisa. Aiwa tinofara munotiwo nechitiko chanhasi. Aiwa chitiko chanhasi chichafadza. Chinondifadza chinondisimudzira pabasa reSaturday. Then Mwari varanga varamba chiropafadza kuti pabvi pakatokwirira kudarikidza zvaparisa. Izwe kusununguka nechitiko chakadai kuitira kuti zvirambe zvichirarama nokusingaperi. Amen. So message yenyu kune mamwe mabranches message yenyu kune mamwe mabranches nemaprovince asati apindawo muchirongwa ichichi kutiwo wabatirana nevamwe munotiwo kudii? Ndinokurudzira kuti deno vapindwa nemweya waMwari, mweya umwe chete nokunzwisisa umwe chete kuti chitiko chaitika hachina kuitikira munhu wani, chaitikira sakuku yese ezewo. Saka muno mwanzo kuti neniwo ndakafanira kuti ndise ruoko rwangu pachitiko chakadai kuitira kuti basa raMwari rigone kuvakwa kubva pana ini naiwe tisiita basa raMwari. So 5 years from now munoona zvakuveya papi? Ndinoona paine shanduko huru kubva wakatanga tichimashure matakatarisa muti wekuti nemakore mazhinji tichiramba tingori palevel imwe chete, asi apa paita upgrade yebasa raMwari kuti panext 5 years dzinouya tinenge tamhando yepamusoro. Aiwa tinotenda mava nenguva yakanaka. Tinotenda.